State security agents have taken into custody Mashongomira editor, Karikai Mafurakureva news editor, Sibarasha Mutembo, and the outlet's driver, Tinashe Koga. The trio was picked up by a team of 9 armed CID officers and 7 CIO operatives, reportedly led by an officer identified as Nkala. Sarabina mashukobda panguva inoi achionekwa kunzi state security agents oaresta Mashongomira journalist over Ezra Chadzamira land grab saga. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Tipinda ndova muri kuona mapictures the trio avo panapa muchidimbo nokudanyira chiti the journalists are currently being held at Masvingo Central Police Station. They are arrested while standing outside a contested piece of land that Masvingo Minister of State Ezra Chadzamira is accused of seizing from a widow before beginning construction of a school on the site. Water pipes belonging to Masvingo City Council and the property have also reportedly been damaged. Ndo mashwarbuda panguva ino anyorana nezimai ichiripota kuti aiwa majournalist eMashongomira panguva ino vaarestwa nemastate security agents aiwa after vauya panguva ino vachiexposa Ezra Chadzamira anova the Masvingo Minister of State. Mashoko ari kubuda panguva ino mureZimbabwe atiri kuona kuti people they are calling for justice. These journalists panguva ino vanoonekwa kuzi they are being arrested panguva ino vari kutongerwa kuexecuta kana kuita basa ravo nomazvo. Mashoko ari kubuda panguva ino pari kuonekwa muZimbabwe zvinhu zvinomira zvakanaka. Imbudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pindai comment section medu nzwa mafunguro enyu, subscribe or like, wanjira on the bell icon.